anotikomborera muripo anotikomborera pasina muripo anotikomborera pasina muripo. Amen. Ngatimusumuke mbijana tibope chipo chekutenda Mwari. Simudza song present worship. Anotikomborera pasina muripo anotikomborera pasina muripo anotikomborera pasina muripo apo pakaumari papira Yesu anotikomborera pasina muripo Mwari anotikomborera ane zvipo present worship nedziyo tichaenda mberi. apo pakaungwari papira Yesu anosimudza mari basket ngarimbofambe futi anosimudza marombe kubva muguruwa anosimudza marombe musandowe maoko chete. Amen. Ngatimboti garei pasi mbijana. Hallelujah. Amen. Ndandakanga kutaura mari imwe ndinako like kuti andi mampane chungoti wanga namba chi andikupi namba pa saka nyanga ndaona mata chechi saka tinotendoka sei muchechi macho yo ndinyiva namba apo ngatiziye zvetafambira akunoka kuti zvekutambwa baba kuti autoweka konini kuti unozi izvi rabo Madagascar South Africa taure mukoma taure mfundisi ari range rover saka amen tine mari dzimwe dzichangachira saka pamutemo ukuthi tuda 10,000 up 10,000 tichenda notarwa nhau yakadai munombera maoko zvakadinaka pane chingwa chaakaya zuro achina kuanakira padziso yamuruzwa asina power steering saka tatoti nhasi pambobviswa dzimwe mari dzichingwa nemajari dovi ranga nayo rakuita chioma kukono dai saka muchipota muchibatsiro saka zvatava tiri kuti tiite isusu tikuona anhu achinja kupere kurara panapa zvinhu zvinonaka mufundisi kuti anhu anga achirara pachechi pasaomberere maoko amen izvo takuda kubudisa mweya dzese dzetsvina amen tiri kuona namukoma Roni kudai muri kuona mweya dzetsvina basi rinoti akataura anhu anorara amen vane mweya kusageza out vane mweya kusageza ngaibude receive danhu akachakamuka yes amen mweya kushaya mari receive mweya kubata mari amen I receive mota yako driver Benz yes papa go deeper papa go deeper papa yes go deeper amen matrousers manyowani muchipfeka ana seidea amen marriage kwakadziwa tapa nguva yekuti ane akurara izvo ndachibata ane matambudziko arida kusiyawo zvaadosiya panapa like mbavha chichi exactly apa ndakudochiti une dambudziko urubva asimuka ane mweya weuroyi ngaasimuke mweya wemumbavha ngasimuke ngamhanye kuperi kunamatirwa kuti zvinofambe ngasimuke sisi zvekuba izvi makazvitanga rini aiwa ndidini ndanzikadona ngawasimuke imi zvanzi wane mweya ndakusanangure zvakanaka wani kuzi wane mweya wekuba weuroyi nei ndo zvida kuziexplainire wani izvi zveuroyi chechi musazvitoreomberera maoko sisasimuti murikuona mweya iyo ndotirara wenharo wekuti
Sumukai zvesisi mutauro kuti makazvitanga rini? Aiwa hapasi pangu mufundisi. Sumukai umbavha ndohwenyu masumuka wani. Aiwa sisi. One zveumbavha ini. Ndiwe uyu asumukai apa hanzi paumbavha sumukai. Mukaita nharo kamwe autiziba automboti. Sumukai. Sumukai musanyareba. Hamusi makatengesera mukomaroni bhutsi. Ndimi makatengesera bhutsi mukomaroni. Sumukai kana. Sumukai kana. Sumukai. Wabodinyima nhamba iwo. Wabodinyima nhamba kuti sumuka. Yondinyimire nhamba. Yondinyimire nhamba. Sumukai. Mambodinyimire nhamba. Mambodinyimire nhamba. Ndizvo zvinapotaurereni. Aiwa handizvo zvinamboataureni. Ndinotaura munyaya yekuti sumukai mutitendeuke. Ndambokwenya munhu. Ndambokwenya munhu kuti ndambokwenya munhu.